Tinokudokezai mabuja kunhau dzomanhoko dzozuva ra20 mwedzi uno waGumiguru. Nyasi tiri kurangaridzai mabuja kuti tabenhukapo kare nomutambo uya unonzi pachirungu annual buja arts festival uchaitiwa kubva zuva rechipiri kusvika zuva rechina mwedzi waZvita. Kwai kunenge kuino bhora romanja pabodzipoo nemitambo yemadhirama nezvimwe zvakaita sana tsotsa. Idi mabuja tinoita kubatikana tigweite kuenda kopembera ubuja hwedu ikweyo. WMDCT nyasi waita pokare zvirikuita vanhu veZANU-PF zvekuita zvomhirizhonga. Idi kunyiranaku kusvinuba asi taramba tichitoonayo MDCT yaMwonzora wari kuramba wachindoita izvozvo. Kwanga kuina kudzanai mashumba anga achida kureketa iye kuti ari kuda kuburitsa pachena kuti waMwonzora wagoba mari aamisiwa nevanhu vanga vachitungamirirwa naIvhoni Musarurwa hobato reMDCT iri. Paribe agoziva kuti zvii zvanyatsoitika, asi zvataona mumavhidhiyo anga ari kuburitsiwa ipapo, munhu uyu arambidziwa kuti kureketa zvaanga achida kureketa. Bato raMwonzora ragoburitsa umbo hwaro asi riribe kureketa zvisvinu, wandoita kunge wanhu weZANU-PF wanoramba zvinhu zvese zvese. WoZANU-PF wachiri kuenderera mberi nokuti chamisa ari kuzvimanikidzira kuti ari kudi arekete nevanhu vasiri kumuda, saka zviri kuramba zvichinetsa. Idi zvakatooma kuti warekete kuti mhirizhonga inodiwa ba kunyirana kusvinuba, wari kundoramba wachidaro. Ipapa tatatoita mubvunzo wekuti ko mapurisa amboripi zvichiramba zvidari. Idi nyika yese inopesera yaakutopfuta mwoto chaiwo makunokuno yano kana zvikaramba zvichisiiwa zvichienderera mberi zvakadari. Watendai biti wagoreketaiwo kuti dai nyika dzomusadhaki dzatoita kupindira chaiko munyaya yeZimbabwe nokuti nyika yese yatosvika pakanyangaritsa. Wagoreketaiwo kuti kuvhazhaira kuri kuitika nyika kuchakonzeresa kuti nedzimwe nyika dzosadhaki dzinopindidzwawo mukuvhazhaira kumu. Heno mabiya angu kuti zvichange zviri sei, asi tiri kuona zvichiramba kupwa kunge derere riri kuvhazhaira. Kuno makwaya ari kureketiwa kuti chikoro chofundo yopasi choNashville kwai chiri kuita kachiverekodzi wamupengo karura ipapo. Kwai wapwere wazhinji wagoita kubatiwa nacho zvokuti wari kusaya kuti woita sei. Heno mabiya angu kuti chokwadi chere kana kuti manyepo tiribe kuzviziva, tiribe kuona kana hurumende wareketa nezvazvo, asi kana ari manyepo aiwa zvisvinuba, asi kana chiri chokwadi tinondoimba kuti wakuru wehurumende wanoita bawo kuti vanhadzirise zvinhu zvinhu. WeNhau muSouth Africa waendesa hurumende yekuSouth Africa kumataurodzi mhosva kuti igovapa mapepa okugara muSouth Africa zvachose. Waari kureketaiwo kuti wagaritsa wano makore akawanditsa warimo munyikamo wachindopuwa mapemiti, asi wari kubvumiwa ba kuti wagoite sewanhu wanenge waitawo zviri nani. Ipapa ticharamba tichingoringa kuti matarewo anenge achigoreketa kuti ini nonhau iyi. Wamunangagwa nyasi waenda kumugodhi woyureka uriwaridzwawo wari wepadenga akagoenda koparura ikweyo mugodhi yawo akasinga muitsva. Ipapa tichagoringa kuti zvichaita sei, asi wari kuringira kuti kana mugodhi iyi yakuseenza zvisvinu wanenge wakuburitsa goridhe rinosvika tani ribodzi. Idi zvakanaka. Pawazoedzawo kuteedzera zviri kuitiwa nachamisa zvokutenderera munharaunda kuGuruwe, wamunangagwa waramba wachida kubata kamwe kamwana bvakaita kutoita kuchema chaiko. Idi zvakatooma mabiya angu, zvataona nyasi aiwa zviribe kana chisvinu. Wanhu weZimbabwe wari kuita kufara. Idi Cara Black ndiye akutungamira pawanhu vari kuvhoterwa kuti wapinziwe muTennis Hall of Fame. Toramba tichindoti wanhu endai kovhota, uku kuribe wanobirira sarudzo zvinoitiwa zvatajaira zviya. Toramba tichizvikudzai tichiti zvienderere mberi. Tiringe hedu dziri kuitika mune zvomutambo. Kwai ipapa hurumende yazobvumira kuti kuende vanhu vanosvika zviuru 2
kuringana nomutambo webhora painenge iri kutambiwa. Asi kwaiva vanenge vachiendawa vanofanira chete kunge vari vanhu vakabayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Titarise pasi rese. Kwai mambo Muswati wagoita kuti imwe yendege dzawo iende kuMorocco nohama yawo iri kuhwara. Apawo Jeff Kadebe ndiye ari kutungamira vanhu vari kuenda kuEswatiniko kuringana nawo vachigoita katombo nyaya kuti wapedze nyaya iri kuitika yokumukiwa nevanhu iyi. Dai wandobvuma hawo zvichiri padyo wagoita kuti waite vanhu waite zvavari kuda zvokuvhotera mapato akasiyana siyana. Kuno bhangi rinonzi Credit Suisse rapiwa choupenzi chinosvika mamirioni omari okuAmerica 541 kuAmerica nokuBritain. Kwai ipapa inyaya yokuti ndicho chakatekedza nyaya dzomari yakabiwa kuMozambique. Izvi zvinofadza izvi dai zvaenderera mberi. Dzasi kuAfrica kuno izvezvi kukubana konzero vanhu vari kubvunzana kuti zvinoita chere kuti zviri kuda kuitwa nehurumende kuti igobaya wapwere wane makore 12 kusvikira pa11 kamushonga kodziwa mupengo waribe kunyepana nevabereki. Kuti tinoziva tese kuti vabereki ndo vanonzi vanofanira kunge vachibvuma kuti wapwere wavo wabayiwe. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere chedu kuramba takandoringa. Kambani yoMuChiBuja kuNigeria kwai yagonzi igobhadhara mari yomutero nehurumende yekuNigeria inosvika mabhiriyoni okuAmerica 4 chaiwo. Idi zvakatoita kunyangarirwa chaiko. Heno kuti iwe wanenge wamboita mari kuti wagobhadharisiwa mari yakadari iri yomutero basi. Tiri ipapo zvedu panyasi tadipfama. Ndini Mhanduwe WeNhau.